Ndangariro dzako nenziyo kubva kuna Peter Tennant anzi Koma Maseve. Now paita kanyaya kadiki ainomboikura siri nyaya yachona. This is a story that we got from the National Prosecuting Authority of Zimbabwe. Vari a Wange man steals a goat and sells meat to the owner. Munhu akabirwa mbudzi yake ndovatengeserwa nyama yacho. So Shylock Zulu ane makore 28 of Tembandlovu Homestead Mashala Village kuwange akakonvictwa and sentenced to 6 months for stock theft. So zviri kunzi izvo musi wa8 January wegore rino ku grazing area kumafuro. Uyu Shylock uyu akatora one black and white male goat yaiva yemuridzi wayo Tabani Sivanda akabva aiuraya, right? Ndobva aenda kumba kwaTabani kwacho kwaakandotengesa nyama yacho zvese nemabhonzo for $15 achiti yanga iri nyama yemusango. So uyuwo muridzi wembudzi akazona time pakuzonotora zvinhu akaona mbudzi haipo. So akabva azonoripota, of course, after deliberations mufisi akazotaura kuti hano mbudzi ndakati sei mbudzi ndakati ngendaiuraya. Aminoti unoona sei chii, imagine wauraya mbudzi yemunhu wabva waenda nayo kumba kwake kunomutengesera. I don't know what you think about this. And also, is 6 months enough? Is 6 months a boy? Adzisi shoma here because ndikufila kuti aifanira kumbowedzerwa mbichana for just kungodherera kwakaita angadai akatengesa somewhere but akaedza kunotengesera muridzi wayo. Hey, saka onzi $15 plus mbudzi warowa zvese mawana aya pakaipa. 0713060600 and namba dzanokwanisa kundibata nadzo mangwanani yanhasi. Good morning.